vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu confession mukoma yakamira sekudai so: inini ndiri mudzimai ane makore 36 years ekuberekwa, but gore rino ndichange ndichizotena 37. Mukoma, inini ndiri kutsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Pari zvino murume wandigere naye mari hayo haisati yaendeswa kuvabereki vangu, but zvinhu zvekutoti zvitori nemadates. Very soon I am going to be married, but ndichange ndichizoroorwa rwepiri. Dambudziko ravapo nderekuti murume wangu uyo wandakatiza, wandakasiya kuJoni, iye akabva azotumidzira magroceries kuvabereki vangu. So vabereki vakazoti gamuchira magrocery aya akati asvika kumusha, then ndakazoona phone call yava kupinda, then amai vakabva vazondiudza ivo kuti mukati memagroceries vakabva vazoona kuti mainge muine tsamba iyo yainge irimo. Tsamba iyi yakabva kumurume wangu, ainge akanyora tsamba iyi achiti ndiri kuzviziva zvose zvamuri kuronga, ende ndinozviziva kuti masarudza kuti munge muchiroodza mudzimai wangu kuna banguru vake. Zvino ini kana kuri kunzi mukasarudza kuti munge muchienderera mberi neprogramu iyoyo, nekuti madates ndakatoudzwa, akabva atotaura muzukuru uyo akamuudza. Saka iye ari kuti kana mukaenderera mberi muchiroodza mudzimai wangu, inini naye tisina kurambana zvekupanana gupuro, mudzimai akangoita zvekunditiza, zivai kuti nerimweni ramazuva muchazomuka pamba penyu paine munhu anenge akazvisungirira. Apa ainge achireva iye kuti achangosimuka achibva kuJoni obva azouya otaimira vanhu vose pavanenge varara, obva azozvisungirira pamba pedu. So pari zvino vabereki vakabva vangoti ngatimbonyararai nezvayo nyaya iyi, but pari zvino ndigere zvangu kumurume wangu uyo wandava kugara naye, ende ndatova nenhumbu yacho mukoma yava ne1 month, but ndine stress, handichazivi kuti ndoita sei. Zvakaitika kuti ndige ndichizosvika pakutiza murume wangu, nyaya dzacho dzakatangira apo patainge tichiri kuZim. Murume wangu akamboita nguva yekuti akatinetsei. Mukoma akambonetsa zvekuti hama dzangu dzose dzakasvika pakukanda mapfumo pasi. Munhu akangoramba akamira neni ndivatete. Vatete vainge vachingoti hapana mwana wemudzinza muno anobva pamurume, shingirira kusvika zvaita, vachitondiudzawo kuti ivowo pavakapinda mumarriage nabanguru vainge vachitomborohwa nabanguru, but vakangoramba vakashingirira. Saka vainge vachingoti advice yandakaudzwawo naamai vangu ndo advice yandiri kuda kukupawo, yekuti muno mudzinza hatisi kuda vana vekuti vanenge vachingoti kana akafunga zvaafunga obva atobva pamurume. So vatete vangu ava, murume wavo banguru ndiye wandava kugara naye, ende banguru ava ndivo vakandipa pamuviri apo pandiinapo pari zvino. So apo pandainge ndiri kuZim, murume aiti kana akanetsa, vatete is either ivo vaidhiraivha vachibva kumba kwavo vobva vauya vobva vatigadzirisa. Ndingangoti murume wangu zvimwe zvacho zvainge zvichikonzeresa kuti ange achingoita nyonga yose yaaiita inhau yekuti murume wangu iye aiita zvechigweja. Saka kuchigweja kuya, vaya vamwe vaainge achifambidzana navo ndivo vaizomupa peer pressure yekuti kana akaperekedza umwe kugirlfriend nayewo aibva azotsvakirwawo girlfriend. So ivo vatete nabanguru vakabva vazoti bamunini, idzi nzira dzamuri kufamba nadzo idzi hadzisviki, nekuda kwekuti vakadzi vose vakangofanana. Kana iye murume wangu paakazotanga kuti one by one achisiya magirlfriends ake zvekare nekuzoregedza doro, iye akazototaura kuti mudzimai wangu ndazvionera ndega pamhino sefodya kuti vakadzi vakangofanana, pfungwa chete ndo dzinozongoita sekunge vakadzi vaite sekunge vakasiyana. That was fine mukoma, but bitterness kainge karipo, but takazoti tava kuno kuJoni, haiwa ndakabva ndaona kuti murume wangu he was now a changed man. Zvino zvakazoitika ndezvekuti tete vakabva vazofa all of a sudden. This was after vabva kuUK, because vakamboenda kuUK on this other governmental program. Pavakazodzoka mukoma,
vainge vatobva mukutenga imwe motikari yavo nyowani, then ndipo pavakabva vazongoita a head on collision. Ivo vatete vakabva vazongofiramo mumotikari mavo iyoyo Ford Ranger yavainge vabva mukutenga. Saka the way tete yavakafa nayo pakabva pazotaurwa nhau yekuti achaita musara pavana ndiani. Then dare rakati rakagarwa zvikabva zvazonzi inini sezvo ndainge ndirini the best amongst all the kids born into the family and ndini ndaifarirwa navatete, inini ndakabva ndazova the chosen one. Inini mupfungwa dzangu ndaingozviudza kuti sara pavana isara pavana yemuromo chete, but there was something that was going on behind the scenes. Ivo banguru vainge vakatoaprocha vabereki vangu, vakati vaaprocha vabereki vakabva vazokumbira inini hamenowo kuti vabereki vangu vakazvifambisa sei. So banguru vakazongoramba votaura neni. Ndakabva ndaona kuti banguru, the way that he is now communicating with me on a daily basis, wamuka sei mukadzi wangu, this and that. Ndaingoti zvimwe kuda, since he is a lonely man. Pane pandakazodanwa kumusha, ndakati ndadanwa kumusha nemurume mukoma, takabva tanetsana zvekutoti takatogwa mukoma ikoko kujoni uko. Ndakatosiya ndaputsa zvinhu because iye ndakamuudza kuti zvino zvandadanwa kumusha nanamuchembere, it seems as if there is an emergency there, something that has to do panyaya idzi dzabankuru, so I have to rush there. Sezvo vatete vainge vari munhu aiva nemaproperties, because ivo vatete, she was the one who had the money in the marriage. Saka pane zvimwe zvainge zvifanira kubuda kune mamwe maorganizations avakashandira for the rest of her life, akaita sana United Nations. Saka all of those things zvainge zvida kuti zvinge zvichizozivikanwa. Then bankuru vakabva vati ivo kana mari idzi kana kuri kunzi dzaizobuda vainge vachida kuti everything zvinge zvichizoitwa in transparency. Ivo vakangoti chavanongoda ndechekuti as long as imba ikangosara iri muzita mavo, that was all that he wanted. Mukoma, I had to go there no matter what, because inini ndini ndainge ndiri sara pavana. So iye murume wangu akabva ati kwandiri, ko zvinhu zvacho zvadii kungoitwa pafoni. Anything that you are going to be told, can't you be told via the phone, muchingoreplyana pafoni? But amai vakabva vati iwe huya kuno. Saka takabva tanetsana, because one night murume ndakamuudza kuti mangwana ndokumbira kuti musaenda kubasa, because kana mukaenda kubasa unfortunately munokwanisa kuzosvika ndaenda kumusha. Murume akabva atanga kupopota. Saka mukunopopota muya ndimo makabva mazotanga kubuda tunyaya. Munoziva kuti vanhu kana vachipopotedzana munotanga kudzokera kumashure. Ndakabva ndakotanga kungoti iwo wakambondihurira this and that, apa now wava kupopota uchiti handingangobudi pano ndichienda kumusha, kopose paipa pawaimboita kana mwedzi ugere kumagirlfriend kana kwanga kuri kunzi kuita zvikomba. Ndakangoita zvikomba panguva yacho iyoyo. Murume akabva atondidzipa paya, tikabva tatotanga kutorwa paya, because ndaitoona kutoti murume ainge atondifungira zvakashata, mweya wakashata wainge wamupinda, because madzipiro acho aakandiita mukoma. Ndakatosara ndichitonzwa kuti huro yangu yainge yava kugwadza. Mukoma takarwa paya tikaputsa zvinhu, ndokubva ndatiza. Ndakati ndatiza ndakabva ndazoenda ndikanorara kumba kwefriend yangu. Iye murume akangozongomuka achienda kubasa, haana kana kumboya kuzondicheka, ainge achiri mumudhu iya yekutsamwa. Vakazoti vaenda kubasa, ndokubva ndazovabvunza kuti inini I was expecting kuti muchapfuura nekumba muchindibvunzawo kuti how am I, sezvo makandikuvadza, don't you think kuti you were supposed to go with me to the clinic? Ivo vakabva vati iwe ita yawagaya, inini ndava kuitawo yandagaya, because I had said zviri nani kuti ndiende hangu kumusha so that I can be around people who care for me. Kana kuri kunzi pane bhonzo ramakavhuna mumuviri mangu, if my mom was around she could have taken me to the clinic. Ivo vakabva vati ita yawagaya, handiti kunokwirirwa mabhazi unokuziva, kwiraka uende kuna amai vako vange vachikuendesa kuchipatara, nekuti amai vako vanorakidza kuti kana hunhu havana. Shoko iroro rakabva randirwadza mukoma. Ndikati shuwa munhu angaswera achinditukira amai vangu, yet apa anenge achida kuzoya futi pamusoro pangu. How am I going to live nemurume akadaro, ndichiziva kuti anditukira amai vangu, achiti amai vangu havana hunhu, havana kukwana. Ndikabva ndati ini handingagari nemunhu anonditukira amai vangu. Ndakabitirirwa kudaro mukoma.
ndini uyo ndakabva nanopinda mumakombi, then I reached Messina ndikabva ndatongoro crossa border ndiri ndoga ndikabva ndazobata mabhazi anoenda kwedu. Mukoma ndakazoti ndasvika kumba, then I was told about this meeting yaifanira kuti inge ichizoitwa, but trick randakazorohwa naro mukoma, CC vakabva vazouya vachiti vainge vachida kuti tinge tichienda kunoona bamukuru nevana, saka takabva tazoenda kuHarare kumba kwandigere pari zvino. So takati tasvika kuya CC vakabva vangoti ndoda kunoona nhingi wangu we ndiye gone. CC ndobva vazotonditumidzira message vakabva vati murume wavo ainge atovatumidzirawo message vachiti she must return back kumusha, saka vainge vatodzokera kumusha. Paya ndatostaka mukoma because pandakasvika kumusha ndainge ndisina kana mari, sezvo ndainge ndakangobva pamba zviya zvekungomhanya ndichitya kuti murume kana akadzoka anokwanisa kana kuzondirova kana kuzondikuvadza, saka ndainge ndisina mari. Ukuwo bamukuru vainge vachingoti muchaenda mangwana mainini. Kuzodzamara one day ndainge ndirere zvangu bamukuru, ndipo pandakazongokaruka ndava kutonzwa kuti vainge vari mujira neni. Ndakavabvunza kuti nhai, ko bamukuru yamava kutamba iyi ndeipi? Vakabva vatanga kuchema. Ndikavabvunza kuti ko munochemeiko? Ivo vakabva vati kubva zvakafa vatete venyu handisati ndamborara mumachira nemunhukadzi. I wished to feel kuti how does it feel kungorarawo nemunhukadzi. I wish vakabva vati I miss my wife so much. Ndakabva ndatanga kuvanyaradza paya. Munoziva kuti kana wabvawo pamurume wako uine pain, once ukazoonawo murume achikuchemera, zvinobva zvazoita kuti uite sort of like attracted to that man. Mukoma, usiku ihwohwo ndipo patakabva tazotanga kurara tose, inini nabamukuru. Mangwana acho makuseni hama dzepedo dzabamukuru dzakabva dzazouya ndokubva tazogara zvekare dare. Ivo bamukuru vakabva vazotaura zvose zvakaitika the previous night. Vakabva vati ivo neni tainge takasika bonde, ende vakabva vati ivo vainge vatogara vakataura nevabereki vangu, ende vabereki vainge vakatobvumirana nazvo kuti it is far much better kuti inini ndinge ndichizoita sara pavana. Zvose izvi zvichiitika mukoma, I was still in communication nemurume wangu because paakadzoka achiona kuti ndainge ndisikokumba, that was when he started asking me and begging me to return back to him. Asi mukoma, iyi yekurohwa iyi ndiyo yandainge ndaramba because kubva tichipinda mumarriage ndainge ndakangozviudza kuti anything you can do, unokwanisa kundihurira zvako, kundituka, but kundirova inini handingamiriri kana kugarira kurohwa. Saka ipapo ndakabva ndamuudza kuti you have made the biggest mistake of your life. Pose apa ndainge ndichingomukwezva but ndichida kumusundira kure neni zvishoma nezvishoma, so that he would not suspect kuti inini ndigere nabamukuru. Iye akabva azoita find out mushure mekunge audzwa nemuzukuru kuti pari zvino ndigere nabamukuru. Iye akangofonera bamukuru ka1 patainge tivete, akabva ati saka ndozvamungasarudza kundiita here izvi? Munofunga kuti makangwara here kunditorerawo mudzimai wangu? Ngozi yangu muchagona kuzoiripa here kana ndazozviuraya? Ivo bamukuru vakangoramba varizii ndokubva vandipa foni. Inini murume ndakabva ndamutuka ndikabva ndati handiti paya pandakabva kujoni wakanditi ita yaunoita neniwo ndiite yandinoita, saka ndikoko iwewe ita yaunoita ikoko kujoni, then inini ndichaita zvinoita kuti life yangu inge ichiendererawo kumberi, tichangosangana pavana avo vatakazvara tose. Iye akabva ati zvimwe kuda vana vacho havasitombori vangu, pamwe wakatogara uchitongoitwa mukadzi navo bamukuru ava. Maybe ndimi makatouraya vatete muri vaviri, pamwe ndimi makatoplana accident iyoyo. Ndakabva ndarwadziwa ndokubva ndamubloka, so access yekuti ange achitaura neni pari zvino haana. Ndipo apo paakazotumidzira magroceries kumusha, vabereki vachinovhura vakabva vazoona tsamba yaakanyora, tsamba iyo inoti
kana kuri kunzi ndikazozvisungirira, zivai kuti imimi ndimi mazvikonzeresa. So ndauyawo pano padare renyu vedare, ininiwo handichazivi zvokuita. Ndoenderera mberi here ndoroorwa nabamukuru kana kuti ndonegoshieta naye murume wangu uyu, plus kana ndikazodzokera kwaari, is he going to treat me in the same way? Inini handifunge kuti angazondibata semabatiro awo aainge ava kundiita mushure mekunge tava kuSouth Africa. He was treating me really nice, kundibata sezai. Now I am scared kuti kubva zvaakaziva kuti ndava kugara nabamukuru, it's obvious anotoziva kutoti tiri kutorara tose tichitoita namukadzi memurume. How is he going to value me? Is he going to value me at all? Kana kuti anenge ava kutondiona sekunge nditongoriwo hure zvaro. Please advise. Please, I am asking for your advice, vedare. Should we go ahead neroora iri plus threats ake awo? Should we be concerned about those threats? Kana kuti tongotozviudza kuti kana akafa kunenge kwashota kudzinza rekwavo. At the same time, mukomanashi bamukuru vangu financially, he is a man who is okay. Vana vangu kunyangwe avo vandakazvara naye murume wangu uyu, bamukuru can actually offer a better life for them. Because as for now, Hamadzavo Bamukuru, the way that he is actually lifting them up, you won't even believe. He is such a nice man, just that Mwari vakangotonga zvavo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu pakaipa. Hanzi ndakangobva kuJoni ndanetsana nemurume, ndini uyo ndikabva ndatorwa ndikabva ndaendeswa kumba kwabamukuru. It was a set up because of my stresses. Ndakabva ndazotongotanga kurara nabamukuru. Right now ndatova nepamoveri patova ne1 month. Should I keep this baby? Should I stay in this relationship? My dates erora day akatosetwa. Apa murume ari kuti kana bamukuru vakandiroora ndiri kuuyapo pamba ipapo, ndobva ndazviurayira pamba ipapo. Hey, pakaipa.